Mabimbo for the people. Mabimbo. Hey, hey. Mabimbo. Hey, hey. Mabimbo. That's what I'm saying. But I should go put this. I'm not putting any business. Zambia. That is what Maki Muno Birana Magabaikana Gori. No. Yeah, there is a mark. You put everything. Nazamba mapfeka magirazi akadai toekeraye saka chatsvaga kana to extra pair in case ndikona kunge type easy kupira kutozonokukai kwatatsikirirwa pamwe kona nge rakatsikirirwa chiti pai aya tidai tichinja nemukuru utorai kuti kaswara mamwe ndoekera ndouya nawo ndogona nge rakatsikirirwa pfeka itione itio o chipfeka uchira chipfeka uya padhuze iwe eka iwe zvakadero regai zvakadero pfeka ekwe ndiwadiko pfeka icho yo unazodei ukwazi iwe amove one head uchatomisira muzomisira chitambo chekuti asazodona urizo wawasuzira hasi kurwadza ere kurwadza ari kudi ari kunakidza uri kuona apa uri kuonei apa ndikadai waonei apa ruoko chimopinda mushanu pinda mu5 chiri morosera kudai zvenharasikana unazodei ukachenesa zveiuchinda kuchikoro ako iwe unozodei unoda kudadirani apa uda kumorosani nhasi wekuchikoro ndiani shamwari yako ana wenyu saka itatu moro wenyu ari kutokuona so itatu moro wenyu ndanzirisa udanzira moro wenyu ita moro wenyu ndachena zveiwe chita moro wenyu ndachena pane kumwanisa zvakadai so zvinyatsogara apa ko apa izvozvi uri kuonei apa chichi cardbox iwe ko ichi chichi hauchizivi right ko ichi chichi idiringi diringi sakwari ko ichi chichi mabhiso ukapfeka pinda muzvitanu isadeo unomhorosa uruoko kwangu asikana ora iti ko ichi chichi ichi chii kwachi hauisivi isipo iyi ndo changochigezesa ndika ko ichi chichi iraisi saka uri kuona zvewe ko ichi chichi hauzivi masamba ndika mathings aya mamega ndika chi ukangubara iwe chimbopfeke vakomationi tikokubvunzaivo vapfeke vega vakoma itsva sheka aone kuzveve saka kuti ari kuda kudonhera vasikaratirisi richauto toni unomanzwa apa izvi zvitirishika chitarisa kuno ndichikubvudzazve izvi ngazvigare paminizvi izvi uzvazonyanyisa kuita sezvauyuyu zvofanira kuita sezvauyu toni anyanya kuinda mukati anotofanira kuchinja uyu wani racho rinenge rakatsikirirwa toni uyu ndofanira kumuchinjira ndofunga rakatsikirirwa apa ona tikadai toni
ndibatsirewo madza saiduka ndiri kumukuvadza ake vhudzi rake utombofanira kupfeka iva ndichitsvaka mamwa zviwa rinenge rakatsikirirwa usazonyanya kuya peda nogwadziwa ii zvino uku kuri kaenda kusheve here kutseri so enda kuri saka rakatoita problem rikapinda mufudzi unotaura tirishi tinokukuvadza right tirishi wacho vota kunge usiri kuda kutaura kana ruoko here isimudzawo ruoko kudai nai tirishi auto ndozvaona uchita uchikore kwakaita sei apa pakarodza kuti pakachekwa ati mwana uyu achifudza mombe nani uyu mukoma wacho waachagara tafadzwa kuti mamwene bwezizvi udaida kupodzera mombe ndobvairatomutema ndikati nani yakusirivhera kanisa mastichi katozona wamastichi akato sori ako zvinosisi vacho vakangoti vanovanlesinde after now hadi zvinovanetsa naiti ndichanondinakidza asi idzi manje angwarise uyu kutongosvodo hake zve2 seconds izvo wangwaraka zvokutoinda oraiti chiuchira chivhura tione timboona timbotsetenya chigopawo vamwe chidoko chakangokutarira izvo kupa uku wazviona zviri kupwa uchira wakoma vazviti hazviti saka uchapi mukoma ini watondinyima zveni ndiniko wandinyima chikama yako zvikuti zvikunaka ka zvikushata zvikunaka ina ndizozivi kuti vanofanira kudla mazepere asi anzi mavheji vanokwanisa kumarya mavheji orit uyu changa asingangoryi nhingi ibhingu chete asi zvimwe muri mavheji anorya orit saka ithingi ndo zvimwe zvizhinji zvandandidisa kutaura saka chimbotaure ndotanga watanhana tende chitendangaimi baba mai vozotevera shuwa tinotenda arabe makadaro namangwana zvirambo zvakadaro shuwa azombaitendwa daizwanepipo dagaraudai haiwa murambo makadaro tinotenda nemafuta amati pashuwa zvirambo zvakadaro vana vachena nemaheti avo haiwa zvinombaitendwa shuwa mudzokorezvena mangwana saka mafuta moyo wakudii ndaakumbaifaraja kunzwakufaraja izvo ndaitwa bhipi ndomaonepizve arari bhipi shuwa saka kureva kuti vakageza motozora muviri wese kuti vatigande kwazi ndikuona kunge ganda ravo ranga rakuafektiwa muhuro muzviona vakangogeza vozora votozora muviri wese please inombaitendwa so tichidzoka tisi kuchada kuona uyu zvakaita muhuro kudai nauyu futi ndikuona ndo zvangakuita oraiti vanozora vogeza vozora mafuta ewo shuwa zombaitendwa doshuwa totenda neko vanotenda malemoni vanonzi mashemarians ndinotenda mashemarians idzi unozione ndo zvaanofarira zvezvo asi zvakamupita asi vari active buda asingaiti uko taurai mother tinotenda nerubetserwa matipa kubva kuheti maglazi mafuta zvose ndinotenda mwoyo wangu wanzwa kufara ndinotenda zvikuru murambe makadaro mashemarians saizva muchina kutsamura here mafuta kezvino mwoyo wangu wanyevenukawo ndasununguka zvisingaiti toda kuti pachadzoka toda kuona ganda rasoft umake ndatoona kuseri uku kufuti amene zvaranga rakuita futi ndinovazora nemuruo matisi kuda kuzoona wakadero
Not vaseline kana kempa msamusa hanzi msamazora izvozvo ike zvino handichazori mafuta akawanda kudai ndozovazora mafuta asi mafuta akawanda kudai ndaifanira kutambisa izvokwadi kuti ndiani mwaronga kudai mwari wakanaka taizviziva here kuti ndimwari wakanaka imbosiyai timbotamba tuseizvozvi zvangapera ndaimawanepi aiwa chibva isimukai tamboti mutambi simukai mafuta aindepitira makemba sipo dzakazira pabheki mai mwana takati nemi mese munotongoti ndiri boy chapuresa chaiche chigara mubvute nevanhu vacho ndo asingambotereri mvura yemwa nebudzi tiani handei tikatombotamba indai munogara ukoiva naikira muchitamba muri ikoko garainesu davire ndi munoziva komusekezi ngatiimberwa muzwa tsitsi dzenyu baba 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 ukakwatama tsitsi dzenyu baba hauziviwo inini ndamaona mumotaaanzani kwakamasiya uyu akatoa hasi anguwa yatoti ndingazosara vevasikana chinonakidza chiye chinotambwa chiya vanhu vagohwesa chiita Afrika ya baba yatakazvarirwa nyika ya baba nyika ya baba yatakazvarirwa nyika ya baba nyika ya baba nyika ya baba mwe muchifunga Afrika muri yekumasipotsi imwe yaiya yekubhora ndeipi ndiani waronga kudai ndiani waronga kudai mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka ndiani waronga kudai mwari wakanaka ndiani waronga kudai mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka Mashemarians. Hamusi kutamba zvemi igara kupasitira waende biko chimbotiramba ichinzwe chidai ndiani waronga kudai mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka ndiani waronga kudai mwari wakanaka ndiani waronga kudai mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka check unazodai chimwe chekupedzisira maiwa unazodai tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo tinoda rudo
Yitso. Zinoda rudo. Yitso. Zinoda rudo. Zinoda rudo. Rudo. Zinoda rudo. Zizi zenyu baba. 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 Yes. Zenyu baba. Zizi zenyu baba. Zizi zenyu baba. Zizi zenyu baba. Zenyu baba. Goni zenyu baba. Goni zenyu baba. Goni zenyu baba. Check. Goni zenyu baba. Goni zenyu baba. Goni zenyu baba. Check. Zenyu baba. Goni zenyu baba. Goni zenyu baba. Goni zenyu baba. Check. Hope. Hayi ngoni zveshua. Ngoni zenyu baba. Dzinotengera mafuta. Eka. Ndidzo munoimba uchechikwenyu. Kwadi chitaure kupesi. Notenda zvokwadi nejira. Taimawane piko mafuta vakangogara kudai vasina basa ravanoita. Ivo vakanga vamashayiwa ndanda kutobhibhira ra kutokwira kuti ndomawane piko mafuta zvokwadi. Chako. Ndakopera wani kati ngandokopera wana akatoiswa raba ndamakanika. Notenda. Igara pasi dirisi. Kana ukahwari chindari medi unosundira suri. Washiwa. Wopeka zvakanaka. Budhi vari kuvatoti vatopinda musystem. Vatopinda. Vapinda musystem kare. Zvinovanetsa. All right. Saka guys ndizvozvo isiregai tindesu kana bana mwada kuramba vachivasapulayiwa nezvinhu wati munozondibata sekubatwa kwatakaitwa nevamwe zvokwadi ndikura nhema hamba mungati tichaita fast forward akadaiwo zvokwadi mafuta apo ganda richatsemuki ine mairi Notenda. asi tichibvapo ngazopfeka zvakamaoko zvovhara maoko andika tinotendawo nerumwe ruzivo rwatari tingazivi rwamati vakanibata neruoko nesimba moisiro nditongoteedzera mashema vakanibata neruoko nesimba vakanibata neruoko nesimba ndokunibata neruoko nesimba vakanibata neruoko imi mashema vakanibata neruoko nesimba vakanibata neruoko nesimba ndokutibata neruoko nesimba ndokutibata neruoko imashema vakanibata neruoko nesimba vakanibata neruoko ndokutibata neruoko nesimba yesho vakanibata neruoko imashema vakanibata neruoko nesimba vakanibata neruoko nesimba vakanibata neruoko vakanibata neruoko nesimba mashema vakazvitenga neruoko nesimba vakazvitenga neruoko nesimba vakazvitenga neruoko nesimba Vakazvitenga neruoko nesimba mashema vakabata neruoko nesimba vakabata neruoko nesimba vakabata neruoko nesimba vakabata neruoko nesimba mashema vakazvitenga neruoko nesimba mashema vakazvitenga neruoko nesimba vakazvitenga neruoko nesimba mashema vakazvibata neruoko nesimba vakazvibata neruoko nesimba cheka unazodei
Sina kutakabasa kwedu. Moza imwe kuti hazidi haza zinoda kuita leuyo icho baba iwe cheka zinoda kuita leuyo baba leuyo Taura, Taura ne unyoro hazidi kurangwa izi zinoda kutaura ne unyoro Nozodei oi mutachinde simba tamba kuzinza izvi mabodi